Yeah. Team Cookie. Yo, No benga nayi. Cut. Yo, DJ Cartel. Hustlers. Ndakatanga kutamba nemakawati kutadza kutenga chakwa kupifowati mapromisi hopo echikarati gore rino ndakachinja ndave munamati timani gati hauya mangongongo manzayani tatouya gatwane 2017 ini ndiri kushanda guru rinorwa unoiona nemavanga tingaite seiko nehondo yatatangai hondo yacho kaisiya inokusiya kumeso une mavangai nhamo yacho ikakumaka inokusiya uchichema uri murandai ashingirira mukushanda munhu mutema kuti uwane chaunobatai tinyadzise vane daka ndorayira mamhepo kudzinza rangu kuti gore rinosiyana ineupenyu hwangu ndakuda kubata chandinoti changu kwete zvese tongoti ndezvevarungu ndakudamira semukono zvisina basa bodo abodo zvevasikana bodo abodo hazvindipe lumo anomo 2017 ini ndiri kushanda guru rinorwa unoiona nemavanga tingaite seiko nehondo yatatangai hondo yacho kaisiya inokusiya kumeso une mavangai nhamo yacho ikakumaka inokusiya uchichema uri murandai ashingirira mukushanda munhu mutema kuti uwane chaunobatai tinyadzise vane daka gore rino handina question takabva tese 2016 munhu wese akadzidza lesson vanoti no pain no gain kafana kupfekawo manection kutenga chakwa ne10 kuendesa vabereki kutepen ndoita tanzo captain 2017 ini ndiri kushanda guru rinorwa unoiona nemavanga tingaite seiko nehondo yatatangai hondo yacho kaisiya inokusiya kumeso une mavangai nhamo yacho ikakumaka inokusiya uchichema uri murandai ashingirira mukushanda munhu mutema kuti uwane chaunobatai tinyadzise vane daka ndorayira mamhepo kudzinza rangu kuti gore rinosiyana ineupenyu hwangu ndakuda kubata chandinoti changu kwete zvese tongoti ndezvevarungu ndakudamira semukono zvisina basa bodo abodo zvevasikana bodo abodo hazvindipe lumo anomo tingaite seiko nehondo yatatangai hondo yacho kaisiya inokusiya kumeso une mavangai nhamo yacho ikakumaka inokusiya uchichema uri murandai ashingirira mukushanda munhu mutema kuti uwane chaunobatai tinyadzise vane daka 2017 ini ndiri kushanda guru rinorwa unoiona nemavanga 2017 ini ndiri kushanda guru rinorwa unoiona nemavanga